I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. My name is Minister Timothy Mtizwa, and today we are going to study a scripture from the book of Matthew 19, verse number 8. Remember, the Bible says, "Many shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God." So we shall read the Bible from the book of Matthew 19, verse number 8. He said unto them, Moses, because, let me start from verse number 7. But they said unto him, Why did Moses then command to give writing of divorcement and to put her away? So they were asking about marriages and divorce, which is one of the critical thing. Kuti ma questions aibvunzwa even akanetsa in the days of Moses, the days of Jesus, they were just asking about those things. Zvekuroorana nekurambana izvo. So now he is replying. Moses then commanded to give them the writing of divorcement, to put her away. Why did Moses do that? Then the reply of Jesus, verse 8. He said unto them, Moses, because of the hardness of your heart, suffered you to put away your wives, but from the beginning it wasn't so. So I just want to talk about this simple scripture, and from this scripture I want to say it wasn't so from the beginning. So we can go to the beginning, the book of Genesis. When Moses was writing, he said, in the beginning God created the heavens and earth. But when John came, he said, in the beginning was the Word was with God. John came and wrote before the creation, said there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh and dwells among us. So John ari kuratidza nyaya yekuti iro shoko ndo rakanga riripo pakutanga. So zvakutaurwa izvi ndezvekuti izvo from the beginning it wasn't so. Ndi Jesu ari kutaura izvozvo, from the beginning it wasn't so. But nekuda kwekuoma kwemoyo wenyu makazvibvumidzwa kuti muzviite. In other words, it was not the perfect will of God, but Mwari vakangokubvumidzai permissively. Saka kune yatinoti isusu the perfect will of God and the permissive will of God. The perfect will is the plan yaMwari, kana kuti zvinhu zvinoenderana neshoko rake. That's his perfect plan. But vanhu nekuoma moyo mazuva aMozisi, varume vakanga varipo vaitaiwa tiri kuda kusiya madzimai aya ari kushupa, maybe mweya yacho yanga yavabata, mweya yeruchiva yekuti vanga vakuda kuroora vamwe madzimai, saka vaida kutanga vambosiya wanayo. Saka Mozisi akabva angoti itai zvenyu zvamuri kuda. So Jesu now akuclarify kuti it was not the original plan of God, but zvakaitwa nekuda kwekuoma kwemoyo yenyu. Saka pane zvinhu zvinoitwa nevanhu zvokuti unogona kufunga kuti iwiwu yaMwari, perfect will of God, but wozoona kuti zviri kuitwa nekuda kwenharo dzavanhu. There are so many things zvokuti ukada kuzvitracer from the origin, even the origin of Christianity, even kutanga kwe the church payaitanga in the book of Acts, unonatsoona kuti zvinhu izvi zvakanga zvisimo mufirst church, but iye zvino izvi zvatova common and vanhu vakutozviaccepta. But ndikuti nini zviri kuitwa nekuda kwekuoma kwemoyo yevanhu, because vanhu havarisi kuda kufamba in the perfect will of God. People always want their ways. They always want to be like other nations. They always want to be like other people. But Mwari vari kutsvaka vanhu vari willing kufamba ne the way of God. Inotaurwa muna Matthew chapter 7 verse number 13 and 14. Inonzi iyo pindai nesuo rakamanikana. Anzi nekuti suo rakapamhama vanoiwana vazhinji uye inoenda mukuparadzwa. Asi suo rakamanikana vanoriwana vashoma uye inoenda muupenyu husingaperi. So the narrow way, the way yaMwari,
the perfect way yaMwari ndo isingadiwe navanhu. Vanhu vanoda kufamba mu their own ways yekuti vanhu vachiita zvokuti the majority iri kuti chii, but Mwari havashandi ne the majority, Mwari anoshanda ne the minority. So uchaona kuti iyo generation yedu ine zvinhu zvayakaunza zvokuti even pakutanga zvakanga zvisina kudaro. So uchaona there are so many things, zvimwe zvacho ndo zvatotaurwa naJesu izvo zvokuti makabvumidzwa kunzi murambe madzimai enyu naMozisi, but from the beginning it wasn't so. Jesu akuuya achivadzosera kuti aiwa no, let's go back to the beginning. Let's go back to the original plan of God. Let's go back to the perfect will of God. Mwari vaida kuti zviite sei. So dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatiropafadza. So tikatarira varume vachidaidzwa naJesu vaya vari 12 kana kuti madisciples aJesu, they were just, some of them were just common people. Vamwewo vanga vari vanhu vanoregardwa as masinners, vamwewo vakanga vari vanhu vane zvigaro, vamwe some were like ma professional people, vakanga vakawanda vaidedzwa naJesu. But tiri kuona kuti Jesu achivatora akavati don't preach, don't do anything, mirirai the mweya mutsvene, until you are filled with the Holy Ghost, don't do anything. So they went to the upper room and they were waiting for the Holy Ghost. After vatomboita mayears vachidzidziswa naJesu vachifamba naye, but akati musaparidza, musadzidzisa, don't do anything until you are filled with the Holy Ghost. Choona tiye zvinezvi vanhu varongomira papulpit, some they are just preaching, people are just preaching without the Holy Spirit, and end up kukonzera chaos because havana chaMwari mavari, there is nothing of God in them. Vane vachidzidzisa zvavari kungofunga, ma opinions, of which God says let every man's word be a lie but only mine. So Jesus says don't preach, don't do anything, but wait for the Holy Ghost. Kana mweya mutsvene wauya, he shall teach you all things. So they waited for the Holy Ghost. Pazuva rechi10 pakanzwikwa ruzha, and there was like vakanzwikwa the tongues of fires, vakataura nendimi and all those things zvichiitika. Vakagamuchira, vakazadzwa nemweya mutsvene. Ndo vanhu pavakafunga kuti these people vakadhakwa. Then Peter anobva azotaura zvikanzaiwa no, tarirai achiri mangwanani vanhu ava vana kudhakwa, but this is the word of Joel raakuitwa fulfilled. Zvakataurwa naJoel muprofita achiti I will pour out my spirit upon all flesh, your sons and daughters shall prophesy. So church payakatanga, they were just united, vakanga vari the family of God, vakanga vari mhuri yaMwari panyika, and vanhu ava vairatidza demonstration of power, and they had only one brand that they were promoting. It was the name of Jesus Christ. They didn't have other brands, other names to promote, of which if you can look today, uchaona kuti mabrand ataakupromota acho awanda. Umwe neumwe ari kumira one rake anokuzoti I had a dream, ndaratidzwa church, ndaratidzwa zita rechurch, ndatoratidzwa kuti inonzi chakati, akutofamba nebrand rake paside, and umwe akutomira one rake, and you see kuti there is chaos and division. But when Jesus paakasiya madisciples ake, they were one, because when Jesus was praying, I believe it's around John chapter 22 verse number 17 or 17:22, can't remember, but Jesus was saying to his disciple, he was praying and he was saying, Father, let them be one as we are one. So the church was supposed to be one, the family of God ingori one, but iye zvinezvi it's division, vanhu vane vachivengana. So that's why I'm saying it wasn't so from the beginning. So what is very important is to go back to the beginning. That's why the book of Jeremiah chapter 6 verse number 16 says, thus says the Lord, stand you in the way and ask for the old ways. Bvunzai nzira dzakare, walk in that way, in the right way, and you shall find rest for your souls. But hanzi neBible vanhu vakati hatidi kufamba mairi. So tinofanira kudzokera kutarira kuti zvanga zvakamira sei pakutanga, zvanga zviri vaiita sei pachurch yekutanga. So we see kuti vakanga vasina ma-names avo avaifamba nawo. They didn't have a name yekuti vainzi vanani, but vaingozikamwa nekupromota the name of Jesus Christ, nekurarama the life of Jesus Christ. Upenyu hwaMwari hwairatidzwa mavari, uye vakanga vane the pure doctrine, vaine rudo pachavo. Hanzi neBible, by this they shall know that you are my disciples,
if you love one another, not by this uniform, not by this type, not by these garments or by this, but they shall know by this, if you love one another. So rudo rwakanga riri a brand among them, vakanga vari vanhu vanga vane rudo. But uchazoona kuti chii chakazoitika iye zvino izvi, it's now a different scenario. Patova nezvimwe zvinhu zvokuti vanhu vakasiya zvaitwa zviya pakutanga, vakasiya. Ndosaka Bible itaura muna Revelation zvikanzi handifari nechinhu ichi, kuti wakasiya rudo rwako rwepakutanga. So it's always the nature of people kuti pavanonge vachiropafadzwa naMwari vanosiya zvinhu zvavaisikoshesa pakutanga. So uchaona kuti the Bible vaikoshesa kuti one man, murume aigona kutogara ari unmarried or aigona kuroora mudzimai wake one. Ndo akanga ari maoptions ma2 chete akanga aripo. But uchaona kuti iye zvino izvi munhu anogona kutomira kutoti I am a bishop ane 5 wives ane 6 wives. Uchaona kuti it wasn't so from the beginning. My ladies vaitora nzvimbo dzavo, they could just get their places, vachiziva kuti ivo they are not to be ministers. There was no female minister or female preacher in the book of Acts. Vakanga vari vachiva loyal to the teaching yavaidzidziswa nema-apostles. For example, if you read from the book of 1 Corinthians chapter 14 verse number 33, and as well as 1 Timothy chapter 2 verse number 12, all those things, they were very loyal and vakanga vachiteerera shoko raMwari, and also vakanga vachiziva kudressa modestly. But iye zvino unotoona vanhu vari muchechi with their everything out. So we are saying it wasn't so from the beginning. What is very important as I'm concluding is, let's go back to the beginning. Let's go back to the original faith. Ngatidzokerei titaure zvinotaurwa naJude, chite zvinotaurwa naJude kuti let us earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints. Zviri kudiwa kudzokera pakutenda, kudzokera pane zvaitendwa ne-the first church, tobva from ma-errors ese aitika pakati apa, yekuti vanhu iye zvino vakupfeka mauniform, vane mabrands akasiyana-siyana, vane zvakawanda-wanda. Todzokera pakupromota only the name of Jesus Christ, and we shall find rest for our souls. Mwari vakuitirei zvakanaka. God bless you so much.